Marko chapter 5 verse 25. Nyaya munoziva kwairapo mukadzi waiva nokugwara kwokubuda ropa kwemakore 12 akatanzwa nezvaJesu asagoni kusvika pano kuti vanhu vazhinji vaifamba naye. Bhaibheri rinoti iyo haana kuora mwoyo, haana kudzokera kumba, wakahwedera. Haleluya. Hama dzinodikanwa mavhangeri angawanda hwedera kune raJesu rinoti that says the Lord. Usatarira vanhu vazhinji vanoparidza, iwe hwedera pana Jesu. Rega ndihwedere pedo newe, kanjiti hwedera kuna Jesu, hwedera pa that says the Lord. Kana Mwari akati usamwa doro ukarega kumwa doro, hauna kuteerera mufundisi, wateerera Jesu. Jesu unoishoko ramari. Kana Mwari akati usaita upombwe ukarega upombwe, wahwedera kuna Mwari. Jesu ndiye shoko, ukaita zvareva shoko waponeswa. Akati usanamata vakafa ukarega kunamata vakafa, wahwedera kuna Jesu. Kana Jesu akachengeta sabata, usati kwedu tochengeta svondo, hwedera kushoko ramwari, nokuti Jesu ndiye shoko ramwari.